vanhu voti takambozvitaura kuti these guys vari ngoripo chete kuda kuuya kuzotora mari dzevanhu. Panguva inoyi vanhu vakanzwa maissues ana machakaire vachiva pasocial media. Right now vonzwa kuti the government is rolling out presidential emergency medical scheme. Vari kuti this is only way yakuya vachizongotora mari dzevanhu, aiwa vachizama kungoisa mapresidential schemes, but their agenda iri yekutora mari. Sana pina mashuka budanyirwa panapa, ilikuwa subscribe like watu on the bell kuti pina panapa majato josambusa this flyer muri kuona arikanzi presidential emergency medical schemes ramuri kuona aiwa nawo pamuchiguri mutungamiri wenyika. Panapa tuna kuti vanyora achiti their mission is to continue milking the state. They don't care about what we say. In Zimbabwe, the Mafidi clan got themselves a checkpoint because they know we are docile and that we will just sit and watch as they do as they wish. Wealthy accumulation in a sea of poverty. These guys vanouya ino vachizviita self-enrichment panguva ino just because they know kuti people mazimbabwenzi hapana zvavanotiita. Even vakada kuprotesta vanoziva kuti vakachibata kwese in all the angles. Vasvika kubuda panguva ino vanhu vachipotana vachiti aiwa tongokuona zvenyu kuti murongoya muchiisa maschemes and the likes, tora matenders muchitora mari. Right now tinodziwana pamuchinguri they've been exposed nabombshell geza kuti aiwa vanowana more than $30,000 each and every month. Inoonekwa kunzi aiwa that salary is not feasible. And panguva ino the current situation yenyika yeZimbabwe zvinongoratidza kuti these guys they are looting. These guys vari kuita zvinhu zviri pamutemo. Mashoko anobuda panguva ino hatiri kuona kuti vana majara jaros vachiexposa aiwa zviitiko izvi. Amid these economic hardships vari kuya panguva ino vachadvocate for change. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pina pamene section medu mafungiro enyu, tona subscribe or like, turn on the bell icon.